Right, tsanangurai ana Paradise. Ndawa nenyangu kwa Mutape. Nyangu mai ndikumangarira mai wakaita umwe mwana kunze kwemarriage ya baba wangu. Mwana wakakonzesa kuti azorambana na baba wangu. Zvadaruko mwana uya wakazokurira mumusha imomo. Akurira mumusha imomo mwana uya akazoshaika 209. Ashaka 209 pakatanga maproblem. Apomendera marufu nougwere mumusha. Matanga marufu nougwere kudaroko. Ashaka goriri 209 pakashaka mwana uyu. What is that? Sylvia. When is Sylvia? 209. 209. Ndio pakashaka mwana August. Ashaka mwana uyu pakatanga maproblems. Maproblem atanga kudai kunoku takatanga kufamba mangangani kudai nana sekuru mukoma wawo apo. Nekuti maproblem awa ayafekita vana vangu. Maproblem ayafekita vana vangu. Saka takafamba na sekuru mukoma wawo tichienda kumanganga kuti dai. Tichisvika kwa chidi tichiunzwanya munhu pano pagadziso so. Dzimwe nyati tikagadzirisa. Pane iko zvino uyu mwana uyu arikuda kuenda kumusha kwake. Ndinokubata mbichana. Zvaizi kudini kumaifamba kwacho. Tisazodzoka ikoko. Kutaifamba pautava kuna kwanga akaroorwa mwana uya. Kwanga akazhiwa pfuma. Pfuma kuzho kwakaitwa kudaiwo. Mai mukoma wawo anga ari mupenyu. Baba akazvara mwana uya anga ari wapenyu. Mai ndokuti kumunina wangu izha pfuma nokuti ndiwo yakafundisa mwana uyu. Munina wangu Waizani. Clemens wakanzi zvapfuma iwewe nokuti ndiwo akafundisa ndiwo ababa umwana uyu. Asi ana sekuru mwana waito ngokwana sekuru. Nokuti wanga asiri mwana wababa wangu. Mwana wanga asina baba unonga intombo kwa ana sekuru. Ndokwaaitongo mwana uyu. Asi mai ava nokungwara kwawo vakati munina wangu zvapfuma. Pane kuti ana sekuru azvipfuma iye yakanga aroorwa paya. Ndo maproblem akatanga. Aroorwa kudako murume wacho akanoshaika. Murume wacho ashaika. Pfuma yake yazhiwa nemunina wangu. Ukwa mushangu vakazoya chiti wadachi pfuma yawo vechitaura kuti toda pfuma yedu. Atoda pfuma yedu arikosoka. Mai ava ngati kwa mushangu. Ndi mushangu pamushangu ndiko kwakaroorwa mwana wawo iwawo. Ko Sylvia wacho anzongo wale pa. Sylvia wakatanga chipuwa chake kuti kwai Sylvia shangwa pana siku. Tarana siku ndo akanga afona. Sylvia shangwa. Uwa mshango vakazoti uyu mwana vaida kumugara nhaka. Mwana uya ndokutiza kwa mshango uyu. Atiza kwa mshango kwakuya kumusha. Aya mumusha kudaroko. Uwa mshango vakati mwana wenyu wabva kuno asina mwana. Saka dzorera pfuma yedu kamusano tigare nhaka. Mai nemukororo. Hapana nemari yakabvisa bauya hazvishandi baizvo atidi atidzoseri mari yaya. Vachifamba kumaprofita mwana yachigwara uyu. Vaizvibata kuti wakamushango vada mari dzavo vachitsitsitira vachididini kusvika chipoko chakamushango chakachaya mwana wamai Sylvia uya wakaita kuchaiwa ngechipoko babu kuti mune nharo afuza kunza mari dzangu. Sylvia kuti azochaiwa ngechipoko kudaro wanga abara mwana mupfuma yeye kwamushango iya. Saka chipoko chakatsamwa kuti mutobara mwana mupfuma yangu ndichiti ndipe pfuma yangu babu mwana wadini wafa. Mafira akaita mwanawo haana kuna kusvika chipoko chakwenda kumwana wangu. Mwana wangu akaroorwa nechikangaisi uyu. Chokwisana chikangaisi kuti mukadzi wangu ndinokuuraya ukaita nharo. Ini ndiri kubata chikangaisi mubambo wangu ya. Roda. Mwana wangu inini Roda wakaroorwa chikangaisi macho. Chipoko chakutera futi upi mwana wangu kuti mukadzi wangu ukaita nharo ndinokuuraya. Chikangaise vane chipoko chekudai kusvika omukari pasi kudai akati zvipana chazvikoni ndokundifonera foni ndiri kubasa baba uyai uno hakuna kumira zvakanaka. Ndakati ndichiuya ndauya kudaroko so zvikanzi baba nyaya dzakadai ndikati mai mukuziva nyaya dzekutaura mukwambo idzi. Saka panapa inini mukwambo ndodaidza mukwambo wangu nemwana wangu vataure dambudziko ravanaro
vatadambudzira vana ari kumba kwavo zvikanza zvakanaka mupambo wangu ndakamudaidza nemukunda wangu ndikati uya mutsarangudzo dzomuni kusangana nazo inini hapana inodini chendinoziya mupambo ya munina wangu Sidi akauyapo pamba munina wangu Clemens akauyapo pamba mupambo wangu ya akauya nemwana wangu ya mukadzi wake mai vangu varipo pamba pedipa papo vakati vana ndati pambo chitaura dambudziko rako ronaro kuti mupambo ataura dambudziko ranga anaro paya munina wangu Sidini wakasimuka kumupambo mpago wakutochaya mupambo wangu mupambo iya ndakutochaiwa mupambo uyu wototiza pamba paya indoti iya muri kuchaya mupambo ari kutsanangura dambudziko rari kusangana naro kumhatso kwake nemwana wangu zvinoita ere zvomuri kuita izvozvo baba munini imimi neniwo kuna munina wangu takurovana paya takurovana kozo uyu wangu munina wangu wokudza pfuma uyoyo wakandibata ari kumusana kwangu kudai bata mbibu kudai ava mai ava anangomochayana ndikati iya munochaya mupambo ndota dambudziko rawo munomuchaire chii mupambo chachecha chii paipa kwakuzodini kwakuzoramurana paya ndikati nyaya ingatodini right ngatichidai paradzai nyaya yenyu ngatiti muchidimbu iri kumangara mai kuti mai ane chiro chiri kupedze mhuri yangu ndizo ngatitika ndizo ngatiti muchidimbu taura mirai tingati maisa spokesperson uyu andiri ataura saka tinonga takuda kuona defendant asi tisati tasvika kuna defendant kutarisei munhu wasungwa munhu wasungwa hapana ana mukoma ake but kune mubvunzo dzaakuda ambobvunzwa ana mukoma ake echizouya mubvunzo wawadini wabvunzwa sori henyu ndiri munomu handina ukama nemunhu handina ukama nechi ndiregererei tozoita ukama takubanza mira yavula wasangana nemubvunzo yawa mwatopedza ndazwa kuti hanzi kune mhete yakabatwa mhete yaibatwa inga iri mhete yechi mutape mambo madivhaisi achazondisa kuti zvakazodini vati nyanda kuri kuitika marufu mumusha kudaroko so mwana wangu Diamond wakasheka 2024 muna September kuchipinge kwake pakashakira mwana wangu yaya vanhu vakaenda kochema rufu vanhu vakaenda kurufu ikoko vanhu mukadzi waDiamond waichema ichiti makuva mairi ere chichema saka mbuya ava vakati vabva ikoko vakati ndapumha kuti uri muroi akauya kuna mambo kuno kuti mambo we inini ndikupumha kuti ndini muroi mambo akati haere zvakanaka ndiani ari kupumha vakataura mazita evana vangu ataura mazita evana vangu mambo akati zvakanaka mupurisa ndokupai uyu ziso rangu nenzee dzangu ndokupai kokuenda mutape akavapa mupurisa vajochoma ndikokuenda mutape akavapa ndokuenda vaenda kuyakuya ndokusva zvikati shwete ndokubafa mbuya vaya wabatwa daroko so dariko ndokudzoka muno kuna mambo tindiudzai manyaya zvikanzi hino tochimirira zukuru kuti amangare nekuti chii nekuti dzavira kwatiri ndo mbuya vaya saka inini ndakamirira kuti ndinzwe pacharipiswa vana vangu paya ndiona hakuna nyaya chekutaura kudare kuyakuya ngati hazvisina hazvina chakashata ndakaenda kuna sekuru akasara ari baba vavo avo headman mwandihamba sekuru mangwana mai angu anongasisipo munozoramba kuti zvinhu zvikuitika muno mamuzvizii ndada kuti tionesane zvikuitika izvi ndichida kuda kubvunza futi wakapesera kuti nyaya yenyu neana komo vasharuka edu ndokazoda mhete nyarara makaita handita makatipa feedback resu makaenda kutira mwega nditi makaenda kutira chini musatibatise madhaka amweni anonga akaoma mwazwa makaenda kuita chini makutaurira pachivanhu pachivanhu kuti zvondiite mama fongoti yatidini tite pachivanhu mutotaurirana mukatomboisorovha ndiko kwakabatwa mhete iye pamusoro chenavo kesi for sure ndakaita tikaenda kuchipinge kukabuda basa namai avo akataura zvakawanda mhete vakatomboibata kuchipinge mai avo vakaibata
ivo vachiite zvenharo zviya asi vakasvika pakubatiswa chinyi mhete. Tikazouye muno mudare headman mandihamba aripo asara ariwo baba amai avo vakati atete mune mhete kai mwakabata iyi vakati ndakabata chinyi mhete. Vakati mhete yenyu atete atidi kuizwa yechiruma amweni kuti mwaite zvakamunakira inga garai nemhete yenyu mwenye muchibhegi chenjucho atidi kuizwa yechingete ine kweinodini kweinodzuna chinyi amweni. Ndo masire etakadini etakaita kubva petakabva kuchipinge ndisingachazoziva kuti izvo mwakazosara mwozodini izvi. Pane pendada kugadzirisa nyaya kuye munomu mudare munomu munenge makore namuri kudzimba dzenyu kwete kuti mamboya muno modzokera futi makwenda kuita futi chiwanhu chenyu futi zvisisinei nendare zvatoya kunoku yotoita pere iri munomu kwete kuti mamboya muno moda Ndizo kuya kwakagata. munenge mangoshandise dare manje. Aiwa sekuru akusisenda bani kwetikuita bani. Kushandise makaita chiro zvenyu ubetsereke. makaita chiro zvenyu tatini tira chikutaura makaya munomu muine dambudziko anditi Mira mangaro mira itaure iko gana makaya kuno mchero kugadzirisana anditika kugadzisana muri mudare anditika mofamba amuchapi feedback kudare kuya moti ngatite pachedu feedback yakauya na mdzichuma asi ndikuti ari mangwana ndasaka muchiti takaita pachedu anditi isho wataro daro ngate pachedu mumashire mwe ina ndidiwa kuti hanzi nditaure zvimweni zvisingaiti bene. Kuna akatomufona achiti hanzi tokumbirawo kuti hanzi tiite hedu pachedu handiti kuti takudzokera futi petakabva takutonga mapirisi ikarambwa manje mimi makaita amwe ndihamba na amwe kwangorema kucharusodu anhu wawawoka izwa yaparadzai ndinokubatsirei anhu iwayoka amakapana nawo decision akati akuda kuzoti aone kugadzira handi ndope muri kusvika mukati havasati vagadzira nanhasi handiti ndopane nyaya yanyu ani asati aita zvaakazwi aite handiti ende ndinoseka maningi bhokozi kaire imimi kaire muri kuuya kobombera muri kuti eya ihanzvadzi yangu ihanzvadzi yangu rodau ende ndozviziva kuti mamwe ichiti kana ari wrong ere ngatongwe neurungu hwake kana ari right ngatongwe neuchi ininiwo hangu advice ndoyafuti pamweni pamusoro ndoyafuti pamweni musaite zvekuti hanzi techitongana mumatare munomu kana tichinge kana washaisha wapedza tozoti muchechi wonditaura muchechi kana kuti wotaura muchechi kuti hanzi mambongorima akadai kuya tonga tichienda konamata baba edu musika wanhu wakazoti hanzi tiwe tiripo kana une mhosva yako ndinokutonga hapana kana chendingakwanisa kuita ukama unoiswa pasaidi kana tamunhu zvakafanana futi ende kuchechi wakupa munhu chokwadi wakupa munhu chini zvekuzonditaura muchechi kana kuda kundiparidza muchechi kuti hanzi hama yangu ndisaiziva kuti hama yangu ingakwanisa kana kunditi ingandisungisa inini ndakasungiswa nehama chaichaiye pamwoyo mwana wamai yangu ndiemberewo shomunzire kudai shuwa mwari wacho unoti ochini mwari wacho unongaimboti ochini okay ndiri kubetsera kuti wewe uri munhu but wakuenda kotonisvipisa pamberi pamwari ndotorwadziwawo ndi baba angu waya mwariwo mwaita basa zvakandinyangadza maningi ndinomufananidzo ende ndandiri mwe muchechi mwacho ndakachena maningi ndiridoko yakona mambo chitaura hamutauri itai serious ini ndaiona kuti une mhuka dzake ngasungire chini basi ini ndaida kutobatsira pataura Chuma kuti nyaya yakambogarwa pasi pamunomu mubvunzo wakataurwa aroja akautsinira kuti atete makabata mhete wakati eya ndakamanikidzwa zvikazi uchibatai mhuka dzichani dzenyu kana une mhuka yako iwewe ndataura iwewe ndiaroja kana une mhuka dzako vharira chini imhuka dzako kana tikazwa zvinonga zvaitika chini saka isusu kairi hapana kana chetingakwanisa kana kuti tiite because ini ndaita mutete panyaya iyi nyaya inoda asharuka ndikuda kutaura ndeida iso parudiwa kuti hanzi paitofanonga baunguru bhaibheri maifanonga muri apo Louis waifanonga uri apo achingwekwe maifanonga muri apo
mwandi mwaifana muri apo munasauzwa isusu taita adoko pari kuda madzibaba anaya tiri kuti anzi next court afana kunge ari apa tichizwa paakagumira nepaakasvikira nenyaya yawe because pane zvedamutaura ndakubatiswa madhaka Mr. Boari mwakatombotaurwa futi zvikazi Mr. Boari akanisunga nechini akamwesa nehembe yakumbuya anasekuru aya akapedzisira akutotarisana naJochoma kuti yo Jochoma yo waizombonyikidza sei atete aya saka tichibatsiranaka tinofanira kurimemba kumashure kwatakabva ivavo vanhu ivavo vakanga varipo ndavange vari apa vataure stage yepahari pane pendasindira changamira ndaida kutaurawo chimweni tichigara zviya kubudirwa kaere budirwa uchibudirwa ukabudirwa usingabudirwa sangana anobudirwa panochazvo chazosangana nazvo mwazva zvandamutaurira amen kana kuonyererwa kuti anzi ndinobudirwa usingabudirwa munokwanisa kana kubudirwa kwani munondibata here kuna kutombosangana nazvo munotozvionawo saka kana ndaiti serious ndaida kumbobvunza mambo ndiko kuti arota chimutodo yakataurira here amwandihamba asara ariwo baba apa maita basa hanzi makataurira here baba asara ari baba kuti hanzi zvakamira so isusu mwauya unono eya ini ndiri handa dzenyu atete ndiri handa dzenyu kudaro tina baba Roger nababa amweni nababa Phineas aridira makataurawo here kana amweni yese because kai zvakuita mwanga izifi ndokutemudze ndotaura sunungaya ndokutaura nhorondo yese kutaura chokwadi pamberi paMwari handi mwatangopinza Mwari kwazotere shombe ndiri kutaura chokwadi wana aya mwana wangu Love Moyo musanongedzana sorry mwana wangu Love Moyo ndii ndakamubereka zvendakamubereka aitange pakutange nyaya ndakaroorwa ndibhanzi Chipipi ndaroorwa ndibhanzi Chipipi bhanzi wakaroora akadzi akawanda ndingauya uno kuna baba angu Garai ndimukoma asi ainga ababa ndikainokumbirawo pekugara ngokuti ndaamukomboni ana angu aoni pekutambira baba angu angati hino mukunda wangu unoda pari ndikati ndinode paigara Mutsunguni mukwambo wa Mukondoni angati ngepari zvana handichanasuziya echodharikitwa angati apo pamberi pamushanga uyo patonjana angati aenda kugarapo ndaigarapo bhanzi wakadaidzwa uya uno Zotaura zvesiteti tinozviziya chimirai ndechiende riri kuyanekwa paradzai ari kuti imimi pane pemakazidzana urongwa kwemakambofamba hino mapari ane zvesitendi munombotanga mwambotaura pemari pacho tapedza tomupa dheti rekuti munofanira muri panapa nana mukoma yenyu magara apo echizwa kuti maapari anhu aya because akachandomira because makapiwa mhete mapadzwa here atete ndechitaure pane mhete yacho nini kuroora kwakaita Diamond ndo pakazoti tese tivhiringana dadini aroora Diamond mwana wake okutanga ndisaendaende kunyaya ndakumbomupoti munyore nyamasi uno aya paparadzaya ndiri kumhatso koma yenyu kuti anzi makasungwa kudare makataurira here Arota ndakataura saka anokuyankei yakati akati kwai inini ndiri kurwara asi endai musazvidze badare ndechouya chendinode kumutaurira ana babangu nemadhodha aya kundibata kwaita haasiri musviro inini ndaakumba kwangu ndakabva mumusha mwawo handikwanisi kurongedze zviro zvekupi zvekwana Paradzai ndaakumusha kwangu akundikumha kwaakatoitawo right kundikumha kwaita right ndauya takauya Diamond ofirwa ngemwana
Mubvunzo ndoda kubvunza kuti mete muchiri nayo ere? Makabata kamete. chimira izve hanzi mhete inaniko mubvunzo mubvunzo nyondiri hanzi mhete inani mhete ndakazokwa irimwo mubhegi muchipesi changu chizwai musaseka mupesi touya onini uyana woende kuna sekuru chizwa izve muri kunditsika mirai ndinase kumujekesera musajambaba ehe mhete yana ndouya nayo ndotaura kuna sekuru akaunze n'anga Roger Diamond ndio akaende kuna sekuru kuti anangu apera Roger angali zvakanaka ndakotore nyamusoro totiti ichozve ndiri kubhuya zvenyaya yekufuriya ndasungiswa zvenyaya kana iri problem yenyu ndoda kududze chokwadi takamupa pekuti hanzi mugare taupa pekuti mugare atete nyarare ndimbo mutauriri taupa pekuti mugare atete makaenda kusangana nemunhu wenyu wakamufadza uye wakaunga anga ari pamwoyo penyu mukakwanisa kuti hanzi shamwari ngatigare apa ngatiaka apa ndo muzi wedu anditi aiwa handisi kwakani shamwari hanzi ndanasa kuti handiye mati kwaiwa atidezvitenderi ndikandichibate yoroacho okay ndikandibateoningirana wakaenda kuna sekuru kuti sekuru yana angopera mira izve ndiri kutauirazve inonda mwandibatirei ani ndiri kuda kutaura haitangiki ani mwanditaure nyoro here asi ndaifungoti nyaya yenyika haitangiki ndaifungoti zvapotaurwa kumashuro kuzhazhira kuti mubatsirike mabatsirike makaita mire mabatsirike makaita sitembebere munoti ndio mana mukoma kana baba yenyu anga aripo nganyorese mazita anga aripo anhu awo chizwa izve muri kundivhara yeuro izve anditi ndataura kuti Roger Diamond wakaenda kuna uyu mwana waridzi hapana namukoma acho anditi pasina namukoma acho amweni acho aripo anoda yakatogara ipo ndakatobata tsaya amweni acho asingakwanisi kuendepo muna waunguru babeli Louis waunguru chimbweko oni saka bere isusu zvetingakwanisa kana kuti taurika tingada kukumbirawo kuti hanzi next court ngapazi ana baba ese anga aripo kudaro pabetserwe mhuri iri kutambudzika iyi because pari kuzi hanzi uyu wakabata mhete uyu Roda uyu chimutodo wakabata mhete haatori nayo yezvinhu zvaakatodini inini handingakwanisi kana kuti hanzi ndingakwanisa kuita ndega but inoda wana baba muri kuzwairanawo nenemi mapazwa ndoya kuti yega here nyaya yesitendi munofanira kuti musiyane nayo mwakaona mudiwa wenyu mwaona mudiwa wenyu mochoenda kugara naye azukuru ochobarwa mochoapa pekugara maapa pekugara kuti hanzi azukuru garai apa amuna kana mbonyararai mwazwaira tete ndakazwa kuti hanzi mwaida kunyoresa tsamba yekuti hanzi pazi pangu pane mabuildings akawanda chinhu chekutanga 1 2 muda kuti paite penyu esaya obva atobvepo here senai nazvo zviro zvenyu zvezvo murume wenyu ndiwe mwaifanira kutaurana naye zvirozvo mwakatosiyira nhaka kuazukuru mwapazwa munodai mwakanyorerana pasi naagarai kana anga aripo kuti chitondinyorerai ende munodai musina kana kumbobvira mwakatombowati hanzi aakepo nzvimbo yachoyo yakatoizwa senzvimbo yekwaderera inozanzi inzvimbo yemadzitete muri kuiziya atete mwaiziya here nzvimbo yekwaderera muri kuiziya here inozi hanzi iyi nzvimbo yemadzitete panodai kana mweitogarepo muri mwega asi mwakati hanzi kuda azukuru ende handingakwanisi kuigura ndega atetemi mozo inyaya iyi here musanyanya maningi munozotaura nana baba inini handisiripo ava ndi mambo vanotonga sezvezviri ava ndi mambo havasiri mukoma wenyu hazi ukama pane mutemo waverengwapo wekuti mudare muno hatina ukama zvirevo kuti kwai mwaregeranaba asi kuti justice ndiyo inonga iri kumboteererwa imbomirai mbuya mweide kubatsirwa
zai kuti tinoramba tichindozwa madziyo enyu ekurumbirirana nawo saka tinoda kukubatsirai. Bonyara nemunyareo futi. Iwo ukaita basa rekurumbirira titi angu neBennett. Unouya womangara nyaya yako ukaita basa rekurumbirira unoona watema kana kwafana nebuwe okuwara kana ndokona tanga kuti zviona kuti hanzi ndinoona ndakamira sei. Mambo. Wazwa here une nyaya yako enda kuna mambo wotaura namambo kana kuna sabhu kuti nenyaya yangu yakadai. Ukati hanzi wanyangadzwa wototi neBennett nga. Watonga nyaya uchini. Mambo nyaya. Unuzwa here. Unuzwa mambo zvotaura. Asi Bemba apana Bemba ndakarumbirira ndiro mai. Uri wangu enda kumapurisa kwakurwa isimba. Vakanyepa kuti kwai Mesa demo. Mapurisa akati mbuya mapamfini Mesa. Demo madziso. Ngatisanyeperana pamberi peanhu. Amuna kuitongerwa ba. Muri kudzidziswa. Amuna kutongerana. Uya kuna mambo otora nyaya yakaita. Azi musadaro. Kufundiswa chimira zvimaita zvese kusvika madzibabadi auya mokwe. Apa kukoti zvikutora mambo ndizvo zvipabepa rendakapuwa kuodha kwakona kuti no iwo chini. Gadzisai nyaya idzi kwachifu Ngorima. Musadini usachaya usatuka usadai. Bepacho riripo bepa racho amutapi apo amambo apo. Aripo bape akabva kukoti kwamije sikoti. And beje sikoti chakati dzokerai kudarira mambo Ngorima. Mogatsa mambo agura pamusoro. Inini gaire ndiri mambo ndiri kubetsera. Ndobetsera kana nyangwe chaiyo kana mai yangu kana kuti watonga futi. Ndiri munhu wakatotunga kana mai yangu chaiyo kuti watonga kuti apo mashaisha apa itepe. Saka inini paridiwa na baba. Andichabvi. Ngaida aguraura. Magura. Muzotaura tete. Auya. Panoda na baba. Ndinotozvida chaizvo. Ana baba ndo anoirongo wakanaka ngoti ndichataura zvazvo. Handichataura. Ndinotaura izvo. Andipfuma. Andipfuma ndiri pai pam. Muri pai kwetu asi makabata mhete chinyararai. Ana mukoma yenyu gaire tichada kuabvunza maererano nemhete yacho. Makatasana na mukoma yenyu aya aripo aya. Arikwadziwa. Chisumuka ichende atuda